Haleluya, hama dzinodikana. Pane nyaya yatoda kuti titseketudze. Tiitaure isusu takamirira chechi. Kana vachizogadzira bumbiro remutemo, vanorigadzira vachiziva kuti chechi, position yechechi yakamira sei. Ndopaya patinoti kunyangwe muparliament, we need also preachers to represent the nation. Nekuti kune mamwe mitemo ichagarirwa nevanhu vasingazive Mwari. Yo affecta vanhu vanoziva Mwari. Nekuti kwashayikwa vamiririri vanoziva Mwari. Vamwe vari kuti Labola ibviswe, vamwe vari kuti ngaibviswe. Sei muri kuti ngaisabviswa? Sei muri kuti haifanire kubviswa? Vanhu ngavachitange kutorana pachena. Mutemo wamurida kuisa kati wamuri kuitirana nharo ushande. 1, in our African culture. 2, in our Christian society ushande. Dambudziko rakaitwa nemamissionary vana Paul Kruger nana John Bradband nevamwe mamissionaries vana Gonzalo da Silveira, when they came to Africa preaching the gospel, vakaparidza vhangeri in their culture. So we think kuti culture yavo is Christianity, whereas there is a difference between Christianity and culture. Kuvarungu, Western European culture, Americans and Europeans, havana chinonzi Labola, hakubviswe Labola. But pavakauya vachiparidza kuno, ivo kwavo kune chinonzi wedding, white wedding. Munhu akaita white wedding kwavo, ndo marriage yacho, zvatoringana. That's why muchiona muno munyika yeZimbabwe, muno muAfrica, munhu achiroora kairi, anotanga aroora kubvisa Labola, akuita white wedding. White wedding ndava inonzi ndeyekuchechi, but yekuchechi iyo yakauya nemissionary achiparidza vhangeri, but akaparidza in his culture, which is an error that has to be corrected. Saka muno muAfrica, Jesu paakauya haana kuparadza maculture, anouya opinda muculture. Ndosaka muchiona kuvarungu vhangeri ririko, the gospel is there. But Jesu haati kuvarungu bvisai Labola zviri kuitwa kuAfrica. Anosvikopinda muculture yekuAmerica, opinda muculture yekuIndia, opinda muculture yekuAfrica. Saka kuno kuAfrica kunobviswa Labola. Kana mukatendera vanhu kuti vatorane pasa kubviswa Labola, vatotadzira Mwari, ndo panotangira upombwe. Ndikera ndipatsanangure. KuAmerica, kuEurope, kana vakatanga kugara vese vasina kuita zvavakatenderana as Europeans, vatoita upombwe. KuIndia, Asian countries, vakaita zvavasina kutenderana, vatotadzira Mwari. Saka kunoku maparliamentarians nditerere, musatume nyika kuti itadzire Mwari, kuipasa mabill ekuti nyika itadzire Mwari. Kuno kuAfrica takatenderana kuti ngavateme ugariri. Kana usina mari, kwainzi tema ugariri. Kana usina badza kana danda, waitema ugariri. Watora mwana wevanhu, ngazvizivikane kunzi mwana wemunhu atorwa. Vagere vese haasati abvisa, but kusabvisa kwake haisiyo guarantee kana assurance yekuti haachabvise, ane chikwereti. Saka ndinoda kunyatsotsanangura kuti muno muZimbabwe Labola inobviswa maringe neculture yedu, maringe neshoko raMwari.
Isaac wakabvisa, vana Boazi vakabvisa. Panozonzi maita upombwe inhau yekuti zvirehwa hazvina kuzadziswa kwazvinofanira kunge zvichizadziswa. Saka muparliament panogadzirwa bumbiro remitemo, zvaakutoreva nekuti nesu preachers, we are required to be there, and the church must be consulted. I hope EFZ and Zimbabwe Council of Churches ichatibatsira panyaya idzi. Haifaniri kungoperera ikoko, inofanira kupera. Chechi ndo inotozodaidzwa kunzi tinokukumbirai kuti muone kuti bumbiro ratagadzika remutemo iri rinoita here. Zimbabwe Council of Churches, EFZ, yoisa chidhindo kuti yes, hamuna kukanganisira Mwari pamagadzira mutemo uyu. It is aligned with the word of God. Saka lobola muno muZimbabwe ngatitadze kuibvisa, but ichibviswa, kwete kuti haibviswe vanhu vatorane, vanhu vachiita upombwe vachitadzira Mwari. Muno munyika yeZimbabwe, muno muAfrican culture, izvozvo hazviko kudhara ikoko. God bless you.